Majibu spray. Yeah. Noda. Saka mirenye pamberi penyu yaunzwa namakurumidze Herbert ishe wenyu adaidza mudimbu Cyprian. Nyaya ndeyekutema muti mumunda wausina kupiwa. Izotaurwa naishe wenyu achitaura kuna Cyprian mudimbu. Baba wakaona ndipfura ndine moto pa. Ndikona kutema. Ndikatikozo kutema apa kutemerei. Wakasumudzira demo. Ndine moto pa. Ndakapfura ungadai. Zona zvari kutema kuti kuna vatara nona zviti. So ndikupfura zvomo musi wana wake pamaimbo paya. Waito kutondisora kutondidzingira. Ndikatombaira mapurisa. Vanzani mapurisa mira aya kuti kurowa mwana waye anazowaona. Zvino ndakaona kuti mwana wawo iwawa ndechimotokari ari kutema pachipishu paya. Ari kutema kukudo kufamba akusi kunoseva. Nzvimbo yawo inoziva itawo. Wane nzvimbo yawo kumapuranga uko. Wane nzvimbo dunhu rawo rakakura nematoro asi wakauya kuno kwandiri kurodi. Ngekwangu akusukawo. Zvekutaurwa Cyprian pamusoro ichana patiri kutema apa baba wangu vakagara 1960 kusvika ivo vari vapenyu 1974 varohwa nemheni nevana vakomana vatatu varohwa kudaro vangofa vatamboti sudurukei mbichana tati sudurukei pakaita sango iroro ndo ratadzoka ini zvona vangu vati kurei taita tichiuya tichienda pane michero pane mupuranga saka sango iroro tinongora takangokura tichitema nanhasi tiri ngotema mwana wangu vati kurei iye nezvatanga kuvaka wakura wakutowaka ipapo vatone musha wakutotanga kuvaka ndo pari kutaurwa wakapuhwa nani ndepababa wangu patakangokura wakapuhwa nani kutaurwa zvekuma 1960 pane sango aiwa hapana kuita sango panga paine michero wega ndiwo uri kutaura kuti pane sango unotaura kuti pane sango wega ndiwo uri kutaura handi hazvisi kubva kune umwe munhu kutaura kuti rasango takanga tasunduruka kubva ipapo from 1960 wazopuhwa nani wawataurira kuti ini ndakudzoka kumatongo takasunduruka kwedzimba asi miti yedu takaramba tiinayo michero yedu neminda yedu taingoramba tichingoita zvaitaita mumashure nana baba wedu hatina tichisima kuti mamwe mapuranga mumunda medu iyo nditone mapuranga andakasima 22 arikuta kuti nzvimbo iyoyo ritori sango kufamu chesi famu handiti izvo pakaita pakatokufanana zvomakaita dzimba dzawo dzakadai muganhu wakadai makaita muko kuno saka iye akubva kwato kuuya mano muganhu unotoziva iti kana iyo muganhu wavo nadhendi uyu andotsi dhendi unoziva muganhu wavo ndinotoiziva kana kusvika ndotaura baba wanyakumira uyu enga dhendi vachienda ariko ndotoiziva miganhu yenyini uko muri kutema kufamba miti yomuri kutema dai makamborimwa hamungambotemi muti wakadai muti mihombe yomuri kutema nezvidzere zvirimomo paimborimwa panoita chidzere chinopfirira kudaro handisi kuda baiko pamusoro ichi kutema ndine vatima ende zvesvandora kutowaka mbuya wasati wasvika wakapuhwa nani mate wakapuhwa nani nzvimbo pambari pasekuru wainzi wakarohwa kutaura kuti kana pambari pasekuru wako zve1960 pavakarohwa nemheni kusvika izvozvi haungoendi wondosvika wega wozvitidzi unotoenda kuna sabhuku kuna ishe wenzvimbo iyoyo kukanzo kune authority inokupa nzvimbo
mambo handisi kupikisa nazvo tema ndakatima 2012 tikasima mapurani atati wakapuwa nani miti yauri kutema nzvimbo iyoyo yauri kuti ndiri kuwaka wakapuwa nani mbuya ndo wakatipa mai wakabereka baba taitoenda tese uri kuzvizivisa here ukabva 1960 ukabva panzvimbo 3 years wabva pasi rimwe kade muri muruzevha wakudzoka kundorima unotoenda kuna sabhuku we ndaakurima chii sandizoere zvinezvi sabhuku omuka grant aka permission kuti dzoka kudongo kwako uite munhu wese akati ndikakutaura history yekuma 1960 50 varungu vachiuya vachiyeka vachitora nzvimbo wakutodzokerako unotoenda mune mutemo wokupa kuti aiwa so that zviite odhaka zvizivikanwa saka munhu wese akangonyuka achingoenda kuti ndo rakange riri dongo rasekuru wangu aiwa kana waigara kuti awandozviziva aiwa tiri kutaura kuti anozviziva ndiani uyu ndiye ishe oikoko haasi kuzviziva pamusori hatina kutama kusuduka kuenda kure takangosuduka pakarohwa nemheni chete pataenda parutivi asi patanga tiri papo ndiyo eriapaurikudzoka chaakaroverwa nemheni chii pauri kudzokera ipapo waenda kunani kuti unonzi waakuda kudzoka kumatongo sabhuku edu agara angori mumwe chete haana kuchinja anozviziva kuti munda uyu vanhu vacho varipo michero yedu tinengoenda tichingosakurira kubva pakarohwa nemheni pacho michero yedu tinongoramba tichingoisakurira zvazvaingoitika izvi tichingonotanha michero yedu tichisima sabhuku akakupa ndiani kuti ndiye sabhuku ikoko sabhuku wangu anonzi Chikono sabhuku wangu anonzi Chikono anotozviziva kuti Chikono anosvika ukwe asviko Chikono haasviki ndiye sabhuku wangu Chikono ini mugara isu tiri kumucheto avo vari kutaura wakawakira pamugano waya murumbichitsika kudai ivo ngo vari kupa saka kubva pasi pabva wayai wakutotsvaka kuuya kuno ndakuti hapana kumborimwa kana sekuru wake ivo haana kumborima iri ana resettlement area the chess farm nzvimbo iri chess farm haisi kuruzeva chess farm iri kuganhorana naChikono ndiye sabudazopinda pangurindi hatisi kupinda kwenyu imi muri kwenyu isiri kwedu kunogaganhwa naChikono hati muri kunzwa kuti chess farm yanga yaganhwa anga akaganhora nayo ndisu kuti atakaganhora nayo wacho ndisu takaganhora newaya yacho inzwa tikauti ujekese ipapo muri kutaurwa muchess farm here hamusi muchess farm ndo mangu manje mondii saka totuma munhu wamafuta atonoti muchess farm here good zvakangona bhaunda rangu riripo good ndodzikuda iwe ishe ndine mubvunzo ndandine mubvunzo uyo zvamuri kutaura totuma munhu ndinogona kutuma mubvunzawo kana manei muchess farm here hamumusina pamusoro tinewo vamwe vanhu vanoziva nezvevari munomu simuka nekuti tinoda kuti upe hombowo tikazotumira wanhu vachitora kuti muchess farm wapa hombowo yekuti hamusiri muchess farm then imhosva yavanenge uri kudii uri kupara simudzai wacho wamuri kudawo nehombowo wacho tinokumbirawo kana paine anoziva padongo pedu ndiani simudza muzvare ndakasimuka muzvare pamusoro yemambo nemachinda nechimakanditeerera ndanzwa kutaurwa kwazviri kuitwa nditarisei vane barawara ndini ndiri muzhare mapapu nyaya yenzvimbo yavari kutaurani nemi wacho makagara apo ndiyo kwamavhenati mapapu sekunge inyimi handisi kutonga mambo ndoda kuti mupindure mubvunzo kuti muchess farm here kana kuti hamusi muchess farm chete hatisi kuda nhoroma pari kutemwa apa nekusaziva hangu kuti ndinogara kwatari saka asi awa maonero andiri kuita senzvimbo yandiri ndinoziva yandakabarirwa
awa wari muraiti Ani ishere. ishe Makurumidze. wari right pane zvavari kutsanangura ndokusha kwandinogara wati mese wekwamakoni ndione ndiri andaziyadinaa teerera ezvekutaura neawa isi ndimo takagarirwa kuti vasvika vatandisa nobachikuru mogadzirisa ndomune zvakanaka hapana mutongo. Okay. Simudzai wacho wamati mawitness. Taura nekuti ukataura leo zvatirikueka tirikutora nekuti ndichatuma wakomana wangu mari idzodzo dzichabva pauboho hwamune mapa wechokwadi kana kuti manyepo. Ndiani zita yacho yesa nesiziwa wangu ati sangana baba wakabva aiwa tati ichesi famu here vanhu vakabviswa mumatongo tinozviziya matongo achitorwa nevarungu handiti ichesi famu here iri kutaurwa iyo kana kuti haisi chesi famu uyu haasi kuchesi famu uyu paanogara here haasi muchesi famu asi maari kutema uyu ari kuti muchesi famu haasi kutema kwaari kugara ari kutema muchesi famu kwakutemoko haisa ndasvika hangu umwe futi daidza umwe futi hapana ruzivo ridodo anozoona nhoromezvo matongo pedu aiwa hatisi kutaura zvedongo kuda kuti vajekese kuti riri muchesi famu here kwamuri kutema handiti uyu anotaura muri kutema muchesi famu taigara muchesi famu here kana aiwa hatisi kuti maigara kupi tinoziva kuti vanhu vakadzingwa nevarungu marungu vakatora chii nzvimbo dzedu tozviziya izvo handiti iwewo kana vakutodzoka kudongo une procedure yavanoita kudzoka kumatongo akatorwa nevarungu haungoendi kutozvipfekera chete zvauri kuita kuti vana wako wawanda ndaakuti vadzoke kumatongo pamusoro zvine order pamusoro ndimotsananguro hatina kubva mai wangu wakafa 2017 baba ndo wakafa 1974 mai bva wafa 2017 wakasara vari vapenyu wasara vari papenyu wakasara vachichengeta ndima iyoyo haina inzwa mudimu mamba arikubvunza mudikidiki ndikubvunza nevanhu vese vauya navo kupindura zvinhu zviviri unotsara chimwe usiya chimwe muchesi famu here kana kuti hamusiiko iwewe muchesi famu here parikutemwa hamusi muchesi tanzwa iwe takunzwa iwe zvavo tuda vanhu vauya navo kana anoziva kuti muchesi famu munhu ngatauri muchesi famu topinda munyaya yako yokuti apa ari kutemwa handipazii ndo zvaatepindura pari kutemwa isendaakasvika asi muganho wacho muganho wavo uri pachesi famu pavari kugara. That is very correct. Ndo zvaari kutaura kuti vari pamuganho pechesi famu asi kwavari kupinda kuuya kutema muchesi famu. Very clear. saka toti kunyarara kwavanhu satoti muchesi famu pamusoro yemachini nyaya iri kutaurwa iyi ini handizivi kuti muchesi famu here kana kuti hamusi muchesi famu. Mai wangu wakasara vari wapenyu wachititaridza kuti isusu tinoguma nepapu tichibva taenda kunosima mapuranga muganho. usikuziya mubvunzo wadabvunza ndo wadatoda kuti upindure noti kuti matongo tinozviziya matongo kuti vanhu vakanga vachigara muchesi famu vanhu vakadzingwa nevarungu vachitora chifamu iroro rechesi famu izvo zvavakuna sabhuku manje kuti atisaugano wedu unoguma nepapu saka sabhuku chiregera unzwe muganho wacho sabhuku wakutaurire wataurire muganho wangu naiwo muchesi famu mangu ngomo wakuya kuzotema
kwavo kwakasimwa mapuranga minda yababa wavo upengo wacho wadukira wabwatiro pakasimwa mapuranga mazora waya inodzika yakadai waitonanikira hembe dzavo pawaya yafilipi mawadi ari munda katora waitonanikira hembe dzavo ipapo kana kuti uya filipi atotarinaye ari mumba ari pano saka iwa kuchanda kuya kuno saka ndakavabvunza kuti ko muri kutenga kuno zvafamba sei dai vakati aiwa pamakurudzi kuti wewo ndiwewo sabwe kuno ndikuda kuti temu wangu kuno zviri ndakatondisimudzira demu baba umukoma tacho zvekutodzikira da ndikatomboya pamapurisa vanzirega akuro right. Saka mababa nemhosva unotema miti ende kutema miti hazvibvumirwi kungotema miti randomu. Naizvozvo munobvisa udare, munobvisa mombe yekutema miti. Kuna Ishe wamakadzingirira kuti ndiye wadakaisa kuti anga achiona kuti kurugara sei, munobvisa mbudzi 2. Then makosi ekukunza imari makosi amakaisa ese ya $60 $60 yemakosi unozvibhadhara rini, uye Ishe haadzingirirwi nedemo. Pamusoro endingotaura inino ndina sabhu taifanira kunge sabhu wangu aripo Bepa rakakutaura kuti uya nemwewo dzako. Pamusoro kupanzwa inini zvekuti ndakadzingirana naIshe handizvizivi zvese izvozvo. Handizivi kuti pane umwe uripo here kuti ndakadzingirana tikadzodzana papi. Asi kutema waitema hapo miti wabvuma kuti aitema miti ndakatopisirwawo kana kuti wakandipisira mengo yangu pato nemengo yangu mipuranga yangu iri ipapo yakato right. Tapedza unobhadhara rini makosti $60 unobhadhara rini? Zvinezvo handina mari. Unobhadhara rini? Mari ndeyekuita zvekutsvaga handingakwanisi kuti rini ngekuti handisi kuenda kubasa, saka ndinokwanisa kuti pandiendaiona ndinokwanisa kuuya ndati unobhadhara rini? Vanoda madheti baba, madheti ai madheti andipo kana mwedzi 2 ndichitsvaga £2 to pay. Chisimuka nyingi zvine order